Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Maita yenyu comrade matanga nyaya yekurohwa iyi, nyaya yachipanga. Vana veZimbabwe vazhinji havazvizivi. Ini zita rangu ndonzi Munyaradzi Shoko. Ndiri kuona nyika vanhu vazhinji vari kupopota zvavo vachituka masoja vachiti regai ndikutsanangurirei nyika yeZimbabwe. Varume ava vasiri kutamba navo vanonzi masoja. Ini ndakabatwa pana 4th paya pana OK5 Avenue paya. Ndakada kubiwa varume, kuta kubiwa. Mwamboona panobiwa foni zviya, hapana kana one akaona kuti ndabatwa. Ndobva ndapinzwa mumota. Ndichingopinda mumota zvikanzi musoro pasi makumbo mudenga nevarume vaya, ndobva vaenda neni. Tichisvika kwatakasvika kuya ndachivharwa kumeso manje. Foni vanotora ipapo. Ndachivharwa kumeso manje. Zvikanzi raiti ndobva ndapiswa neimwe bharaki pokutanga pandakamborohwa zvakasimba nevarume vanga vari about 4. In fact vaita kugamuchidzana. Vanokubata havasivo vanozokurova. Vanokubata vakandibatwa nga nemarasta so. Right. Vakazondikiya chaiko handichavasivi because ipapo ndakanga ndatovharwa kumeso. Right. Pandakazoziva ini pekutanga ndatomboziva kuti masoja kaini. Asi kuti chinhu chakandivhara kumeso chakazombobvisika. Ndopandakaona kuti vanhu vakapfeka mayunifomu ende kwatiri kwakuri kusango kunoratidza kuti kune magamutiri, kwairatidza kuti kune ndege dzichisumuka, dzimwe dzichidzika, dzimwe dzichidii. Hamuri kuona manje. Varume ndakarohwa. Ndofunga ndikada kugeja time, ndofunga ndakataka kurohwa. It was around because ndakabatwa kuma 3 kaini. Ndarohwa kuma 5 shuku. Right. Ndodati 5, 6, 7, 8 tirohwa. Taibvunzwa kuti what was the grand plan yaGrace Mugabe. Mairongei maG40. Maitukirei magenerals. Musambofurigwa. Ndinoda kutaurirai vana veZANU-PF. Ina kutaurirai nemi maopposition. Musambofurigwa kutuka masoja. Ndakarohwa varume. Havatarisi kuti vari kurova pai. Musoro, musana, mudumbu pai havatarisi varume vanorova iva. But paizova nerimwe group manje raizouya manje. Right. Iro raitaura zviripo, rokubvunza zviripo kuti chamataura nyaya kana une zvauri kuziva iwe taura nyaya yako. Utsanangure zvakanaka usingarohwi usingadi. Isu tikangoona kuti iwe hausi kutaura nyaya yako zvakanaka, isi tongosumuka toenda rimwe group rouya. Ndakati kuda kutamba. Shamwari vaenda vakomana vabva kwaya rimwe group futi. Rinoya rakadhakwa nemaziva. Vanenge vachinhuhwa doro so. Apo unokavharwa kumeso, wasungwa maoko namakumbo. Wotsikwa. Varume masoja anorova vakomana. Musambofurigwa varume zviya zvekutanzi kutuka masoja kana kuti kutuka madhara eZANU-PF. Ndiri kunyepera vakomana. Handiti izvozvo. Handiti izvozvo. Kamuita politics dzenyu. Ende masoja akataura kuti isusu hatisi mapoliticians. Kamuita politics dzenyu, itai politics dzenyu ikoko. Don't interfere kana kuti don't include the army muzvinhu zvenyu. Tukanai ikoko as politicians, itai ikoko kwete kutuka masoja. Ndokuudzai vakomana. Ndokutaurirai. Ndakagara chikafu ndaipiwa. Ndaipiwa sadza nefishi. Zifishi roti waitonyatsorova chikafu, sadza chaiko chaitorova because uya anenge achitaura newe zviripo anotouya patime unopiwa chikafu. Ode kutsanangurira kuti ashamarika. Iwewe usambofa wakafungidzira kuti tokudzosera kunze uko usati wapora. Ende chinotoita kuti upore ifishi. Chirova fishi mufana wangu. Udye. Ndodya fishi iya ndoguta zviripo. Waona ndaseredzera ndatime pamwe ndombonzi
ende vanogeza apa unogeza vakakuvharira mutoileti kandopaona dzichibvisa zviri kumeso vanenge vakusunungura kamaoko right vakuuya iwo kuzokutora paunenge uchigeza paya panenge wakavhara kumeso wokusunga futi wokudzosera waona kuti waseredzera wabvo vodzoka futi vakomana wotinwa too bad wotinwa torangarira vanhu vana tinavo ndivanani I remember pachitaugwa zita rachipanga kudzi aichipanga achinzi wegagesa zvinoperewo kudzi ndopandakaona kuti vakomana nyika yashata mai matakati ikoko kwaichemiwa waiti kana iwo wapedza kurohwa so wohomwe wobova ari uko zvikuru kugwe mukaona varume muchifurigwa kunzi tukai masoja eZimbabwe tiza munhu iya haakudi varume vavo vasati tuka masoja ndakazodzosekwa zvangu I remember pandakazadzidzosekwa ndakaita zvokudzi handi ndakambojambira mudhemu here murusape dhemu ndichiti ndoda kubata magarwe saka ndakazoendeswa ndakavhara kumeso kuna 4th kuya kwaenda asina kuziva kuti ndakudzosekwa because ndakatonzi shamwari iwo wakunourawa you're useless wakufanira kufa, you don't deserve ga saka vakanendesa pane poto unoziva panogezwa nemotikari paya pachibva pana 4th nerumutare road paya dhuze nepaVID pane zvipanogezwa mota so pane zvimapotopoto nezvimakomba zvine mvura here saka ndakanzi uri usiku kumaraundi 11 1 o'clock I think ndobva ndanzi chivata pasi ndanda kutofunga kuti achangonzwa nyeri yarira musoro bcause ndakavhara kumeso zvino ndikati ndobva ndavata pasi ndinongo wakutongozvipira kuti kutongofa kuri nani ndobva ndavata pasi nakuti pamudungira ndikubva ndanzwa kuti bata mberi kwako bata mberi ndabata mvura zvikanzi right iwewe hatikuregedzi kusvika wabata garwe saka hadi wakati unokwasa wabata magarwe right tichati go wotsvaga garwe woribata apa wakavhara kumeso wotsvaga garwe woribata worirwisa kwarirwisa wakarikurira garwe iroro right woenda kumba kwako saka ndachiteya manje ndachirara ndachiteya kuti ndakamirira kuteya kuti ndikangonzwa kuti pfakanyi bcause ndakavhara kumeso kapa masoko asunungurwa makumba asunungurwa saka ndada bit free kuti akomana ndikangobata garwe ndikariuraya garwe iri ndatoenda kudhemu apa ndakambonzwa chiassumption kacho chekuti garwe unoisa zvigumwe pai saka ndakangotaimira kuti ndikangonditi ngachete garwe ndinodi torisa zvigumwe zvezve ndotobuda panapa ndakavata vakomana iva vangati go ndotozongota vhuvhu dzaenda ndaramba ndakavata unoziva semunhu anga ambopedza 5 days akachengetwa nunge wakapusa inoita wakutopenga so ndaramba ndakavata rwambo zvipakutodarika zvimakombi pipipipipi zvichienda zvichidarika paya paya mabvuku tafara ndikuzoti ndiki nditori murodhi kaini ndikubva ndabvisa kumeso ndobva ndatarisa kumashure so ndikubva ndaona ndamba pakati petown ndobva ndamhanya ndichipopinda murodhi ndichifunga kuti vakomana vari padhuze kombi yakandibata iyoyo ndobva yandipinza mumota vanhu vakanga vari lake vanhu vanga vari mukombi vakanzwisisa because kombi iyoyo ngadai yakandonditsika ndobva aenda neni paHarare Central paya ndokunoti taura nyaya yako unoripota uchiti ndabatwa nani wanoripota unoziva kuti ndiani akakubata ndipotozivi kuti ndiani asi handitozivi saka ndinoda kukuyambirai makomberedzi nyaya dzesuccession idzi varume idzi be very careful tukai muchiziva pokugumira musatuka masoja maarmy general zvimadhara zvamunoona zvaya zvakarova zvakabata zvisata zvokutamba nazvimadhara zvezvo zvichikuda chaiko vakomana vanokufemba ende vanogona kuziva nhamba chaiyo yevhudzi riri musoro mako ndikuda kutaurira ini ndiri munyaradzi shoko saka musafurigwa tuka masoja itai politics dzenyu not involving the army. Thank you, comrades. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.